baba Isabel pfapfaidza ichimwe tsudzurani Zimbabwe iri kuyembekeza icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura muri Zimbabwe paka ndapinda pagweru mukoma gweru ndapindira pagweru kudaro nyaya ndiri kutaura pana pamuri yeZimbabwe inyaya inorwadza zvikuru sei nokusuwisa nokuti inyaya ine kufa kwevanhu pakati but nyaya ndiri kutaura yakamira sezvizvi kune amai vane mwana wavo but mwana uyu iko zvino zvevane vana vanokwana kuita ivo 4 mwana uyu ndiye first born yavo but zvairi first born pavakaita vana vechi4 baba vepamba apa vakabva vashaika nenyaya yekumwa poison vachibva vafa vamwa poison yanga iri nyaya yekuti vane muning'ina wavo wavakanetsana naye but muning'ina uyu kwavanofamba nokuenda ndiye anenge achitaurwa chinzi izvo kurwara kuri kuita mwana wako ndiye anobatwa but mwana wemuning'ina iyeye anogara achibatwa iyeye akaenda akaunganidza veukama achibva ati zvandoda kutaura panapa ndezvekuti ndati ndikuzivisei kuti mukanzwa kumba kwangu kwaitika rofu anenge auraya kumba kwangu ndeuyu mukoma wangu uyu waari kutaura ndiye mwana ane mwana ari kurwara mwana uyu haachafambi mwana uyu akungodonedza rute zviya zvikungoita sekunonzi atiwe munhu ari kurwara haatauri anosumudzwa achiita sei but ari kubatwa wacho ndiye atanga kuudza vanhu kuti mukazonzwa kumba kwangu kwafiwa ari kunongedzwa ndibaba vemwana ari kurwara Pullman selector inyaya yekugwero mukoma nemuning'ina mukoma ndiwo vane mwana ari kurwara akura sei mwana uyu mwana kana sikakanganise ari kuma 23-24 years ende vane vana 4 vari vana 4 iyeye ndiye first born ari kurwara wacho ari kurwara iye achingosvika grade 7 ndo pakatanga kurwara haachafambi akungoita senge munhu asinganzwisise anotaura ega anenge achikoserereka rute right pari kufamba mukoma munhu wavari kubata muning'ina wavo asi muning'ina uyu ndiye akaunganidza vanhu veukama achivati mukanzwa kumba kwangu kune dambudziko raitika mukoma wangu uyu ndiye anenge auraya uyu but iye mukoma paari kufamba ari kunzwa kuti mwana wake ari kurwara uyu ari kukonzereswa nechii nemuning'ina saka muning'ina abva atanga kuenda kumberi kuunganidza vanhu kuvharira mukoma zvinosimbisa zvinoda kuunganidza hama kuti vanhu vataure nyaya dzavo asi vozoona kuti nyaya iri kutaurwa iyi ari kutaura wacho ndiye atori honzeresi hama ngadziunganidzwe kuti vanhu vaite sei zvimwe zvacho zvinorwadza because zvinenge ichiitika masei vanhu vanenge vaita sei vanenge vachiziva zviri kuitika inzwai baba bati right muning'ina mukoma afamba ari kunzwa kuti muning'ina wake but paanofamba mwana uyu ari kubuda mhepo inototaura ichiti afamba izvenyu chero mukafamba hamundikwanisi ndotoda vakasimba vanorema mhepo ichibuda pamwana ari kurwara so vakaita kumuprofita wokutanga muprofita akachema aripo pamba ipapo akati ndidzorere kumba ndikwanise kusvika ndiri mupenyu achisvika kumba muprofita achibva afa then onoshuwiri bini for wakachwemba kimini kwacho muprofita aifa mukati meguta reHarare ndokubva afa ndokubva kwaita muprofita wapiri akabva munzvimbo yekuZhombe ndobva aenda kunobatsira ikoko abatsira ikoko ndokuti vedu wei ndakunzwa musoro ndokubuda mututu ndokubva aendeswa kuGweru hospital ndobva afa tuvabatsiri vadonha nenyaya yekurwara kwemwana ndokubva waita godobori n'anga yechikadzi yakabva kuShanghani akabva kuIngezi ndobva aenda ikoko ndobva afira pamba akazotakura zvake achiendesa kuchipatara zviya zvekuti munhu achiri kudziya but achisvika kuhospital zvikanzi munhu wamai aita sei afa but aibuda zvakare blood remumunhu nemunzeve vanhu vari parufu zvikanzi neukama ane mwana uyu vedu wei handichazivi nokuti vanhu vapera kufa ndoita sei ndokubva vataura mashoko ekuti toita sei nenyaya iyi
inini pachangu sembereki wemwana uyu andichararame zvakanaka ndakutofunga dai namapoison ndife hangu nokuti neniwo zvakare mwana wangu mpenyu but ndakuita sekunonzi ndindi kuuraisa vanhu wandadana kuzobatsira ari kufa wandadana kuzobatsira ari kufa saka pita ndife inini kwakafa wabatsiri vangani 3 kwafa wabatsiri 3 mukoma KB last week iyi ndokubva vataura mashoko vachiti ndo zviri kuitika ndoita sei ndakambonzwa makataura nyaya yepakati but ndisati ndataura kuti mundipe nhamba inzwai mashoko andiri kutaura vamuri kuda kundipa nhamba dzavo kana panyaya yakati tangai mamuudza kuti kumashure vakaita kunobatsira vakafa kana vachidawo vochiuyawo havo asi tangai mavazivisa zvakaitika kumashure ndobva ndataura ne1 nhamba dzemunhu wenyaya imwe ikamenge yambaitika dzanga dzisingaite zvandakazopa nhamba iyi mubatsiri uyu nemusi weSaturday anga ari pai anga ari muBulawayo nhamba yake ndobva yaita asi agari kupi muBulawayo but zuva iri anga ari kupi anga ari kwaBulawayo nhamba ndobva yaita nhamba zvikanzi ndofanira kuti ndishande musi weSaturday muBulawayo but ndikuda kuendako kugwero ndakupita kati kugwero ndikati kubatanidze pamanhamba zvikanzi ndoda kuendako but ndisati ndaenda ikoko ndoda kutanga ndadzokera kwandoitira matare angu ndozodzoka ndobva enda zvikanzi ndakuendako ndikati manhamba aya chitangai kutaura mega muri mukati mekutaura vari mukati mekufamba mukoma KB mota ndobvairira front tire yomubatsiri ndobva buda muroti ari kubva kwaBulawayo abva kwaBulawayo aenda kwaanoshandira kubva kwaanoshandira ndofunga kunokuwedzera masimba here achienda ikoko mota ndobva yabuda muroti yabuda muroti mota ichibva yagadzirwa mota ichibva yafamba achipinda mugore reBulawayo ndobva aroverwa kumashure neimwe motokari zvikanzi mota enda kumapurisa zvikanziso aiwa driver mota ichienda kumapurisa tinenge tichida basa redu anga achidriver ndiwe driver ka ndione kodzero yekudavira zvaitika mudriver ndobva aenda kupi ndiye aroverwa kumapurisa une chitamba here mota yakakwana here aiwa mhosva ndiye arovera vachibva vaenda ikoko vachibva vanoita nyaya dzavo avo vachibva vaenda kwakuchitsvaga motokari mukoma KB handi mazuva ano kune motokari dzekuti mukangoenda pafoni inobva yauya iyoyo mota iyoyo mukoma KB iyoyo mota iyoyo ndiri kukumbira vagari vemugweru kune motokari yakadzimwa nevanhu yakutsva yakadzimwa nevanhu yakutsva motokari mukoma KB ndobva vatsvage imwe motokari ndobva vachitaura nababa ava kuti ndiri kukumbira imimi mutsvage motokari muri imimi ndobva yakatorwa vachibva vaenda ipapo zvikanzi handisi kuda kupinda mumba ndoda kugara panze pane muti panze ndokuenda pasi pemuti vachibva vaenda ipapo zvikanzi handisi kuda kudya chinje pano handisi kuda kupinda mumba but ndoda kugara panze kana pandiri manje dambudziko ranga riripo ndekuti pamba apa hapana jurawo vachikusvika chete mwana uyu kwakutanga kuchema mwana uyu anga asingabuditsi mazwi anongoita zvezvekuti anosiririka ruti kwakutanga kuchema achibuditsa mazwi zvezve achienda ipapo achibva anovambundira achibva anzi no mugezei asagezere pamumba zvikanzi chererai kana matanda ekuti munongoisa mazambia kana machira kudai so akwanisa kugezera ipapo achibva ageza ipapo apa achingopedza kugeza ipapo mukoma KB baba vaya vanogara futi kopi kugweru hama nehama dzinogara kupi dzinogara kugweru saka family iyi pakutanga vakasiyirwa imba nevabereki vavo munin'ina uyu ndiye akabudiswa mumba umu achinzi tarira ndine mhuri kukura kwemhuri yangu zvino zvetigare here panapa kana uchida tinogona kubatsirana kuti ukwanise kuwanawo imwe imba
uchigara pako pakuti tese tigare panapa tine mhuri asvite. Munin'ina akaburitswa nani? Akaburitswa namukoma. Vanhu vantu vane mwana arikuita sei? Ari kurwara. Ari kurwara. Saka kuti munin'ina akarwadziwa nekuburitswa kwakaitwa mumba. Ndo pakatozobuda kava kutoudzwa chenzi pamba pamugere panapa handisoda kupinda mumba pambori pamba pani. Zvikanzi baba pevabereki zvikanzi wai uyu akabata demo achiti sei ndakabva pamba. Zvikanzi chokwadi but ndakamuudza inini nditori neimwe mari yandakatomupa yekuti pamwedzi mitatu yega yega ndinofanira kuburitsa mari inotenga 10 mabhegi cement. Yekuti imba yake ite sei iite. Saka izvezvi tatori nemwedzi inoda kusvika 9 ndichibhadhara masimendi zvokuti chikamu chemba yake chinogona kunge chine pachatauve. Izvo iye pakutora mari zvakare ari kuita sei? Ari kulaza but anongoudza vanhu achiti imba indeyedishi and imba yevabereki. So ndo pari kubva nyaya. Ndobva vagara zvikanzi wow no problem right. Kana chikaenda batsira mwana uyu kunosvika mangwana makuseni ndoda kuti munodana hama yenyu izvi but musadana muri mega. Mukadana muri mega moita sekunonzi pane zvichaitika kumashure munogona kuita mhosva munogona kutorwa nemapurisa pano. Zvatakuda kuita panapa ndezvekuti chiudzai hama dzenyu dzese dziri padhuze vangave vanasikana nevanakomana muvaudze kuti ndatsvaga mubatsiri uyai muzoona mwana achibatsirwa. They know what you will be for wakachwemba iri tini foriti we. Zvikanzi vamwe vari kuzhombe vari kure, vamwe vari kugogosenda vari kure. Zvikanzi tovamirira ngavauye vanhu vachibva kukwira motokari vachibva vauya kudaro mukoma KB vamukoma vaya vari mugweru vanovanya kukonzeresa havana kuuya vakuita zvokufonerwa manje. Zvikandizvo pane kwandakanda peacework. Zvikanzi munoona peacework sei muno kubasa kwamunoshanda. Inga takatawirirana ne01 sefamily ane kubasa kwake ngaakumbire. Vamwe vabva kugokwe vamwe vabva kushombe imi muri muno moti muri kure. Vachibva vasvika pamba mukoma kepi vakangobva vachimhanya vachisvika vachibva vati ndiri kukumbira kuona mwana anoda kubatsirwa. Asho ari kubatsirwa kuti ari kopi. Zvikanzi aiwa mwana muchamuona tombogara meeting seveukama. Zvikanzi handigare meeting nevamwe ndisati ndaona mwana ari kubatsirwa. Apo mwana manje akati nemubatsiri ndiri kukumbira mumbondivigira mwana mbijana nokuti pane zvinoda kuitika. Pane stage yatapinda yange ichikonzera vanga vachifa sokureva kwenyu, asi simba rinobva kumwana taritora. Nyaya iripo ndiye kuti mukomana akasvika akaenda pamwana panapa handife ndega. Takuwara tinokuwara tese kusanganisira baba vemwana amufi makatsvaga mumwe mubatsiri zvakare chikonzero muri kutoenda. So baba vesvika handigari nemi pasina. Mubatsiri achibva angosumuka achibva enda kumota kwake because mota yake zinge yatevera yasiya bondero hayo vatari mapurisa yazinge yatevera achibva enda ipapo achibva taka kuti ndakutsva akagara iyo baba munini baba ndakutsva ndiendese kuchipatara. Vachibva endesa kuchipatara vachisvika kuchipatara ndiye Saraiwo. Iwo ndo wakafa. Mwana havana kumuona. So chiri kuitika pamwana iko zvino ndechekuti mwana akatanga kuchema akuburitsa maso anga sikabude aya. Pari zvinozvi chaakuitwa nemwana chiteko zvinozvi kutaura mashoko anonzwika. But nyaya yakunetsa manje baba vakabva vafa. Vana vababa vaya yamanje vana vababa munini ndobva vaendesa nyaya kumapurisa. Taurairwa baba. So mapurisa kuti kana muchiti maurerwa nyaya baba vaurawa sei? Vasudwa here? Vaisiwa poison here? Vatsikwa nemota havana chekutaura. So nyaya iko zvinopairi baba vari mumochari havana zvavati vaitwa. Baba vari mumochari. So svika dzinobatsiri kana muchida kuziva mabasa abatwa nababa ava ndinokupai mazuva kana vasina kutsvaga mumwe mubatsiri kumba uku kwavari kugara pamba ipapo mumba vanga vachirara kana mukadzi wavo harari baba vanga vakasimba. Zvamunofungidzira kuti vane maweapons ekushandisa kuna nokama kwanza pane zvavakabata zvese hapana kana mutoro wano wakamboshandisira vaingoenda kuhama chete mumwe nemumwe apa akati penyu apa hapana sina chake changa chiitwa izvo kukasimudzwa vamwe vatire zvikanzi imimi mutori mudzimai wababa but vari sisi wake mutori mudzimai kangani muchivarota zvikanzi ichokwadi but handina zvokuita nekuti handina kana 2 cents yekunogara pane munhu anobatsira. Zvikanzi toda kuti titenge tapedza nyaya iyi kusvikira baba ava sezvo nyaya yekunze kuiswa kumapurisa
toenda kumapurisa tonobudisa umbone zviri kuitika. Kana vanenge vachiti baba vanga vasingazviite tinonga watipinde amba mababa vapedzerani. Bamunini avo vanga vakura sei? Well, it's 52 years. 52 years. Yeah. Saka izvozvo mutumbi uri kumochwari avasati vavigwa. Kwanzi ndine chimwe chikamu chekuti musati mavigika chinofanira kuti chigadzirwe mwana uyu vasati vavigwa. Vakatanga kungochererwa pasi musati magadzira kumwana uyu tinogona kuchikunda, tofanira kuchikunda vasati vaitipinda mumochari. Saka madays ekubvisa munhu mumochari anogona kuwedzera vachizama kubatsira mwana. Okay. Mapurisa vati kudini mushure mekuudzwa nyaya yekuti baba vedu vaurayiwa? No, yaenda kumapurisa. So far hakuna ati atorwa mapurisa, hakuna ati ashevedzwa, but ripoti yekuenda kumapurisa yakaiswa. Zimbabwe munoti kudini kocha pagweru ichi? 0713938538 kana 0789600748. Yeah. Papa kwanzi na baba kana muchinoudza vabatsiri musati mauya nemubatsiri muudzei kuti ndo zvakaitika, vakambouya vakafa. Kana musingazvigoni gararai ikoko, nekuti inini ndakutodawo kufa, nekuti ndikarangarira ndakauya kuzobatsira pana pavakafa niniwo handichakwanisi kurarama zvakanaka, ndakuita sekunzi ndakakonzeresa vanhu kufa. Okay, baba Isabel, regati zonzwa kuti vadiwa vateereri manyama vanoti kudini mushure mekumbopinda muchitoro timbotengesa nevasaura vedu veCell One Electronics. Tinotenda regezani katibve kuti bziramira tani. Gweru yaremera gokwe. Avateereri ambassador tinashe gotora pa Solomio kulitani kwa kusolomio kumwe kuhanzi kudini kwa morning KB na bozo morisai madamu wangu mai anenyasha manyoa mbuya na sekuruva anenyasha manyoa give more add more tafadzwa anenyasha anesu nyamowa. Alright, ne timu rangu randinoshanda naro ndinonzi baba anenyasha nyamowa muchina muhombe pa Westgate. Tinotenda pariseko pa Westgate nasi baba Isabel pa musatika tisatapinda muchitoro mataura nyaya yekugweru ya mukomana muning'ina vanga vachinetserana imba yavakasirwa nevabereki. Ndiani aunza nyaya iyi kuchimuti? Vatete ndingangoti atete anzvadzi yababa munhu wechikuru, anzvadzi yababa vachiona kuti baba vacho vakatofa vakasiya imba vane hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo ndiro kuti ndagara matare ndagarazve kusvika matare paakapera ndo pakasitenga nyaya idzi. Vakuratidza kuti ivo vakuratidzira simba izvezvi zvasvika parufu rwachona izvezvi kuti titanga kunobata mutumbi izvozvo unototyisa, nekuti kuri kunzi hatikwanise kurutanga kuita nezvemutumbi musati mapedza nyaya yemwana uyu. Ende vari kuti mwana uyu anofanira kutofamba, anofanira kutaka kuita zvese zvanga asingaiti, then mobva manochengeta baba ava. Mukakavachengeta musati maita izvozvo ziva kuti mwana uyu upenyu hwese anenge akadaro. Ko vana vaba munini zvavatanga kakusimudza mhepo vachiti baba vedu vakaurayiwa pachafamba sei ipa? Ndo patisingazivi mukoma kepe tiramba tichienda nayo, charamba tichienda nayo tinzwa kuti yapapi yakuenda kupi zvakuitwa sei, nekuti patove nehondo. But ivo vabva vati kana muchiti imimi baba venyu vanga vasingaiti zvanhu nechikonzero ichi chashandirika, endai munopinda mumba baba venyu. Mubatsiri ari kuti anokwanisa here kubatsira mwana wakomana uyu kuitira kuti akwanise kutaura nekufamba zvese zvaitadzaka kuita? Ari kuti zvese zvinoita, but ndipei nguva musati machengeta mufyu. Nguva yakareba sei? Ndo patisati tichainzwa nasi mukoma kepi mangwana munoende patito pakaipa. Zimbabwe munoti kudini ko icho chiri kubva kapagweru 3 vabatsiri vakashaya. Endeni ndine imwe nyaya yetsaona dzaitika dzedze yandisina kukwanisa kutaura yakaita kuti basa ride kumira kufamba. Nekuti kumakereke kune zvimwe zvinhu zvokunzi kana wakadai so hautenderi kumira mberi kwemwana Mwari uchiparidza. Mumatare kana ukamira sezvizvi hautenderi kumira mberi kwedare raMwari uchiita sei? Uchiita unenge uchinzi ukasviba. Pane rimwe shoko ranaivana kutaura zvakare rakaitika zvakare rekuti basa raifana kumira iri zvaingoitika. So bamunini vaiziva nokuona vabatsiri vese vaiuya kuzoda kubatsira vaitoona zvese zviri kuitika, ndokusakaitira masviko kuti zvese zvamaita kana kuita sei no hai vakasingatovanzi vaitotaura kuti hamuna zvamunondiita. Ya pakaipa 0713938538